Dairame ndikunzwe. Ulipele mana wa Afrika. Kanisha futhi mnalipha usenewe. Ngomsekele amazimo alayo. Nasa uyane chimbala. Nasa uyane chimbala church. Nasa uyane chimbala green. Mazima. Zvinofushirika ngazvifushiwe. Apakofwa matutu prashaya mani. Ndiname nditsvaire pano. Ndiname nditsvaire pano. Zvinokavwa ngazvikavwe. Udari paduzoti islogani zvinokavwa ngazvikavwe ashandi. Hello. Hello. Darisa kuni munhu ari padhuze newe. Dai waiziva tauro rinogeza nemunhu iyeye. Tambo. Tambo. Tauro kuda manzeve Tauro. Nama ndifare. Andile. Tichivhara vatenda umba. Tauro remunhu asoona kusukirira umba. Pane tauro retambo rapera so. Bati zvinokafika ngazvitwe sei. Hazvioneke kuti katauro kako ndeke manga. Bati chibva panoenda unokarasa. Zvimwe zvinhu zvakanotingetamba zvinotoshedza mhepo yakaipa. Kataura inakondroka nemhepo yese kasemuruka guru. Mashiti. Pastor ndikarara ndichidzipa inyambi ukarara nekushandarika musoro unopinda patambo wodzipa. Ndarakadzeka kakalada kulada kasefa kegumezi. Aiwa zvinokaviwa ngazvikaviwe mani. Basi mtana wangu mtana paunomborara pakadini pega ulikone gombo rakarembera sota kune Jeff Jarrett ari pamaropi rave saka chinokarara so pevi yauri ukamuka unorwadziwa. Pamwe munhu anoshedzanawo komabesbed yembedi. Udari padhuze zvinokavwa ngazvikavhomani. Mukadzi akangwara ndopamudzodza ane tunhu twake mudisplay tumakapukapu tuchi. Ndinokuti kana vaenzi vauya vanokavha kuti vanhu ava vanomira mukangwa. Ekangwa anobviswa kopiwa makapu edhaka kukaviridza. Hakuna mafuta. Saka ndari vachena ukazorana jarini yekuchechi zvitanzika. Zvinongadzika ngazvitesei. Hembe yakapfeka munhu ari padhuze neundana akazoda kwedu. Zvakanyorwa paizvo. Dzimwe hembe tiri kubhadhara kumashopu palabor ndiyani anozviziva. Mota dzese dzavanhu dzatoona chivhara nadzo dziri pachikwereti. But vanoziva kukavha. They know how to cover. Chiwana manje zviri kuitika. Jesu chero ari Mwari aine chipo. Zvakaratidza mudenga kuti a star is appeared. A champion is born. But as long as under influence ya Joseph na Mary,
asadatumbulo akazalirwa mumenja beyond this decision chero aiva neanenzinyi yese nemaropafadzo ese zvoreva kuti ukaramba uchinamata uri panapa asi woramba uri under influence yemhembo yekumusha, you may never see the reality of God chero uine potential. Mhepo yegeneration ye ukapadza kuita breakthrough pamhepo yegeneration chero uchinamata uine nyasha, as long as you are in the womb of your forefathers, mhepo yenoramba ichipera, and you may never see the reality of God. Now ukatarisa scripture yaJesu uchaona kuti achiri mudumbu ndopanoendeswa kumenja akazvarwa maina nemombe nendove mwana wamwari kwete kuti ndozadaye but mhuri yaawira nayo mulife aina hello but yashaya kudaro musi waatumbuka zvinonzi kune vakauya nezvipo vakadii kuuya vanhu vasati vazvarwa because handi makaende negoridhe mukaende 3 gifts kutengesa 1 vaititenga imba but zvipo hazvina kutanga kuuya ari mukati musi wabuda outside the covering of Mary standing as an entity ndo pazvakatanga kuuya. Vafudzi vakati tatukamirwa kuuya pano nezvipo vakatotanga kutomurumbidza nekunamata ipanzi. Mubvunzo wangu kuti zvadii kuuya zvadii kuuya asati azvarwa, because mamahotera ariko anodhura. Saka vafudzi mukatanga kweti dai Mwari wakataura navo kuti paakuzvarwa Mesaya, saka zvaakuzvarwa makungana na 2 endai nezvipo because akuzvarwa mudanga. Mwari anatsika here ndosaka pakatanga panoga generation kutakatobuda mugeneration, but time yaatumbuka from the womb of the parents, the gifts started coming from that day on. Zvinororwe nhamo ndosaka vaitoshandiswa nono ukapendero because hazvitaridziriki from the generation. Saka as long as you are under the power of the monitoring spirits of your generation and your DNA, those who are gifted in heaven, pane zvimwe zvipo zvisingauyi nekuti zvinenge zvichidziviswa kusvika wadeclare kuti inini Sachinpengo ndamira panda kutanga another generation from today. Yes. Yeah. Zvotoda iwewe neni kuenda kunomira pamukava woti kubva zvino ndapena what my forefathers went through, I will not go through it. Andina anondiza ndobaita paunoona kutiwo vanoziva kuri kuno vanenge vachiziva kuti mangwana unotenga moto, they know and they will phone you. Chavaudza chi, it's because you are still a part of them. Saka unobatika parada, unobatika parada. Kare tiri maKristu ari wiki dada achinovashedzwa kumasvikiro ekwenda wakadao Maria kutenga mcheka noingwisa varadhika vaendaiva vamwe vanozvitenda idai isusu vanoziva kuti tikatosvika wega kumba kwasekuru vachimwa doro hamumwire doro mumba munhu waMwari wauya havati muzukuru auya muzukuru auya zvamuzukuru zvakapera sekuti man of God is here ungaumwa doro bheta wese kuti mwere panze hamundonzi it's your house. A gift is coming. Yes. Saka zvinototora munhu ari pano kumira pamukava. What they went through, nothing. Because munomboziva chi Satani haazi kunhu kwese izvo zvikusirande kunoka hatoriko nhasi, is absent. But wadii kufuma kana asipo andoona kuti zvinhu zvangu zvakabatwa naSatani. Saka ambobva tongoti nhasi ari kuchi ari kuAmerica, saka nhasi angava kupi kwacho hanzi kuchitungurisa
Hayi wena ushibisa. Chimbena boyishibisa. Okay, I'm Burundi. I'm Thomas Satana I'm Burundi. But how come I was Burundi last year? At Zimbabwe. Saka chinoita Satani manje. Chanogona kuziva nchekuti ukada kubata dzinza rose bata ropa. Nawe ropa yakagara switi ya. Iye asipo. But tikaisa something muropa la chimpeni. Mwana wa chimpeni junior anouya ane the same DNA ya chimpeni. Saka uyu wofudu mwana wake waanoita ane the same DNA. Hello? Saka chinoita Satani manje chanoziva. The reason why akatageta Adam. Spirit. Aizoti mahali mchabuda wakawanda. Saka anaenda onosaidira mbeko kumunhu 1 unozvara vamwe 6. But 6 Bible waipata mweya wake ku 6. 6 wavakawana vana 12 vaipata mweya wake vanhu 12. Iye hapo pesa. Asi anoendesa anodzima monitoring spirits. Anomonita dzinza repashoko chete. Kweta vanhu vanoita dzinza repashumba chete. Saka wakatambisa ndekuti iri bari kari kwedu rakatangira papo katangozokera mashure. Ukabvunza information iyo uchakuti nhenga akadai uyu akadai uyu akadai uyu akadai. What Satani kasa ane zvichete hapo. But ane sa remote control unoenda ku generation. Iyo ni hake vasaida chimonika so. Takumana itaibasa. Itaibasa. Saka chinokulinga iwe with your people here is not your passport or how you look. You may look different from them, but your inside, your DNA is a part of them. Noma bati gwale kwa vanhu vese saka unouya kuchechi but une tambo yavo. Sei kana matila awa tichishedzera chipo asi chipo asipo. Sei pandavadasa marwani pawedu remunhu asipo chipo. Chipo rinengatona ndigwanela ikari. But kadamba kubata chipo tinobata munhu wekwavo. Kudai wabataisa kune munhu kuZimbabwe ndakunonga chipo. Kuna matira iwo dzabata chipo kumba. Hello. Ndofanira Satani ukada kuspreada madhimoni. Ichadhanenda paTV kana paredio. Izvo ndinokuda paTV paSABC 1 na 8 maneno. Nevari kuZimbabwe vanoona. Ndapinda mudzimba dzese idzodzo. Ndichimbata mweya. Nechechi chaiyo. Akadabata munhu wese akabata mufundisi. Oibata mweya wakaipa mwana. That's how the Bible says, I will smite the head and the sheep will scatter. Ole kana ichora, ewe muso, taora muso. Just spread that to the other parts of the body. Hello? Saka it is your grandfather, the headship, and then you are prepared. Your bad spray, then you root. Saka you walk you want to uri mwari wakazara neanoindi unozvadiwa mumenja. Musi wako decide to break out of the generation what I am born again. I am born of God. Zvanditevera tate musi iwowo when you break out unoona kune dzimwe nyasha dzinotanga kuuya dzisina vanhu. Saka neema generations don't take it lightly. It is a great honor. Yokuti kune vanhu vekurudzi kwenyu vachiri vapenyu, ask them, sit down with them. Vanhu vekumba kwedu ndiani akamboita dokta kuti hapana, ndiani akamboita nhenga hapana. Sekuru venyu vaitei ubva vaibusira wava chitungaita vakazotura mukadzi handione mwana vakati iwe nyora manotsi, nyora manotsi. Hello? Ndozvinoita kuti chero mwana wako akaita sei unokwanisa kunati mhepo yaya iyo yakuya iyo unokwanisa kunati muchuna mushe mushe because wareader generation. Kune doctrine rakadaipanzana kana unogamuchira Jesu zvese zvapera
Kukangira Jesu anozvipedza zvese. That's the beginning of warfare. Mwari ari kukupa background rekurwa. Akubvisa uko akuisa kuno kuchitanga kurwa. Saka vakangoti they do that ndikangoenda kuchurch. They do that ndikaenda kuNigeria. They do that. They won't do that. You have to push in prayer. Jesu mwanakomana wamwari mazuva aita all night. A prayer. Kwara kumwaribisha ndisei. Ndiye kamari wacho. Pushing in prayer. Hello? But tichaenda kumba throughout even the revival. And now we talk about homework. Was issued from the address, but no, so in the August. From the address, we want to break altars. Because when I got one but after the time we want to a certain altar. Amen. Unozauti mcheka push. It's just a material. But if I pray for it and sanctify it for a divine purpose, it becomes an instrument to carry the power of God. Why was that? Watakura an anointing. Sasa micheka ile ya